GGT, that is the platform you are choosing to hang with us right here on the particular space, Ghetto Got Talent. Remember, say today we are joined by Madzimai Icandy. This is One Nash, the DJ. Madzimai Icandy. Wagwan. What a matitodi. Chandere kuti matodi rakabva upwere Madzimai. Arakangouya. Alright, just Zamafano tite say matodi doziya zvawakuda ndozvatoita. Alright, ndo panenge pachibva Chandere kuti matodi. Yeah. Okay, in this year 2025 seems like there is a lot of ladies vari kuimba, but you as Madzimai semuna atomo mu game already. Chimboti 5 ma artists echidzimai amuno recognize kuti zvaizvezvi vanhu vari kushanda. Yeah, tinoti Kana kuti vashanda. Okay, vashanda this year or last year ndingangoti Lady D, the queen vanonomuzana muti Queen Lady D, and then tanyatsoti Queen Pin anonzanu anzi Jalady apana kuziti Jalady, and then toita ona neni wacho ndinochi 5. Okay, cool. What about Malloti? Yeah, de lebutse yanogona. Yeah, she's good. Yeah. Why pakuti anogona yenyu muri kutanga maisaka yeah, but pane vamwe seems like good. Like yeah, but azongokwani zvake mu top 5. Kugona anogona azongokwani zvake mu top 5. Ndikatozvibvisa ndisa Malloti. But at the first place matanga mazvisa kaime. Aiwa. Nope. I didn't put myself first. Okay. Chimboti freestyle for 2025, a brand new thing. Yeah, it's me zvakadai so. Zvanakatadza zvakawandisa, zvizhinji zvacho zvinonyadzisa, kugena zvinondipisisa, rugare zvogona kundishayisa, Mwari ndokumbira mugondirangarira, zvimwe ndoita zvimwe vanondifurira, mweya yerima dzimwe inondiputira, zororo ndauya ndora ndinokumbira, aina netime zvekugara ndichichema msodzi chiyerera, inini ndanetain matito. Aiwa mawani chakapenga ichi. Okay, so to all those people vanozoda machunzi yenyu, how can they get in touch with you? Yeah, at first unoenda pa Facebook yenzi Madzimai Icandy, Facebook, YouTube Madzimai Icandy, TikTok Madzimai Icandy or Madzimai Queen, Instagram Madzimai Icandy ZW. Madzimai Icandy or Madzimai Queen. Yeah. Okay, thank you so much. That's it. This is GGT, Ghetto Got Talent. My gosh, One Nash the DJ. Don't forget to share, like and subscribe. Icona.